Ini ndine dambudziko rinoitika pandiri. Ndine dambudziko rechest. Ndinorwadziwa. Kana ndichiti rwadziwa kudaro, pane nguva yekuti ndinosvika pakukosora ndotanga kuburitsa ropa. Saka zvinotora kanguva zvozosvikawo pakumbomira. Saka ndirikushayawo kuti dambudziko racho iri zviri kubva papi. Dambudziko iri rane 5 years. Atiti ratanga kurutsa. Zvingatore nguva yakadii muchiramba muchirutsa ropa iri? Zvinoti kana zvikatanga kana kuti kuma 7 zvinogona kumira kana kuti kuma 8. Ndogona kuita nguva yekurara. Ndarara kudaro zvinogona kuzosimuka zvepakati peusiku kana kuti kwakundoedza, kunosvika kana kuti kwakundoedza. Zvekuti ndinogona kuburitsa ropa rinogona kutosvika chipo chekuda kuora kuzodza paketi. Zvinomaburitsa ropa rakawanda kudaro baba. Munozosara muchine simba here kunge muchikwanisa kufamba kana kushandira mhuri yenyu? Kushanda handikwanisi kushanda. Asi shungu ndinadzo dzekuti nditoshandirawo mhuri yangu, but kuti ndichishande nedambudziko iroro rirundirambira. Makambokwanisa here kunge muchienda kuzvipatara kana kufambawo kune vanogona kubatsira kuti dambudziko renyu ringe richipera here? Kune vanobatsira ndinomboendawo muchiwano, asi handisati ndasangana nevanonditsanangudzawo kuti dambudziko rako iri rakamira zvakanaka. Kuzvipatara kana kumakiriniki? Kuzvipatara inhau yekuti handina mari yekuti ndikwanise kuenda kuchipatara. Atiti kune vari kunzwa muchitaura dambudziko renyu kuzhinji reZimbabwe. Chichemo chenyu chakamira sei takanangana nedambudziko ramuina? Chichemo changu ini chiri kuti dai ndawanawo vanokwanisa kundibatsirawo padambudziko randinaro. Chido chekukubatsirai vangakubatei panhamba dzinotodii? Nhamba dzangu dzekutanga dzinoti 077 14 43 134. Dzimwe dzinoti 078 62 11 951. Murume wangu ane problem yainayo yekuti anorwara nechest. Saka pakurwara kwaanoita nechest anorutsa ropa. Arutsa ropa anogona kutanga kurutsa ropa kuma 7. Rombotora nguva mbishana richibuda rozomira. Tozoti gare garei rotanga futi kubuda ropa riya zvekuti rinotozadza bhaketi. Tati gare garei unozoona vazara ropa muromo wese nepese pamachira pawanenge wakaita sei pawanenge wakarara. Zvekuti totobvunza kuti kochago chiko. Ndotanga kwazunguza kuti babaruwa woti babaruwa chii? Tarisai zvakaita kumeso kwenyu. Wotomuka wotarisa wona ropa rakatozarapo, rimwe ratoita magodo razara pamakumbezi. Saka ndo problem yainayo yaanosangana nayo murume wangu. Tigere pamba pedu pano. Takabhedha avana vamboenda kuchipatara nenhau yekuti kushaya mari, kushaya pekutangira. Ndini ndotoenda kumapati time. Pamwe ndropawo ndinomawanawo, mumwe anogona kubvisa chikafu, mumwe anogona kubvisa wemari. Ndaita mapati time iyayo ndobatanidza kuti chikafu chowanikwawo mbichana, imwe mari tochengeta tobhadharawo rent. Asi zvinhu zvakandiomera nekuti ndine problem yemusanawo. Saka ndinotongoita zvekushinga kuti hapana zvekuzvita ndozviripo. Saka matambudziko atiri kusangana nawo akawandisa. Vana vangu vamwe vachona 3 vakambopuwa poison kumusha. Nenext door vakazvimba matumbu ndikagara nawo muchitungisa hospital. Ndikazobuda vakaita zviri nani. Umwe wachona akatsvawo ndiri kuMalawi. Akatsva gumba akasaidzirwa muchoto nevamwe waitamba nawo akatsva chitsitsinyo chese kubva kudai so.
saka ndikushaya kuziva kuti mhepo ipiwo chii chiri kukonzeresa ndingosangana nemedzi yakangosiyana siyana isingaperi. Handichaziva kuti ndoita sewo kutoda kumbirawo kuchibatsirwawo nemiwo kuti takambobirwa property mumashure umu tikasara tisina kana pekutanga.